Sagondo ku maitonzwa maiva here nemaipfeka zveyellow gondo. Ruvara igogo gwaisada kutoonekwa. Ndorangarira rimwe gore muwengi anga akapfeka pekutanga takati taiti tikasvika paarea tichida kuita take over area taiita reconnaissance recon yekuti taiuya tiri taiva muzvipoka handiti wanomwe wasere kana wapfumbamwe handiti asi ndorangarira tanga tiri 70 gore rasungwa tongo 76 takauya tachangobva kumauta handiti tichida kutora muwengi kwani tonga tuule tuku konzi kuchi south east loveo tuku wanasilonga kusasuku takauya tatiri wasere ipapo tichipinda tichiadvance takaona muwengi anga akapfeka yellow takamita kanyama ruwara gwekuti guri bright isakafa kuti mabhanana tiri kure from a distance kati aitwa mumuti mumunyi achitoita zvake amino aite mumunyi tikati mubhanana uyo so takauya zviri strategic zviri tactful ndobva tati on my count ndandiri squadron leader ipapo ini ndandatraina vanhu vakawanda ka ndakaudza gaza nachingwe panonzi pachiapa pa Tete province Beira corridor yese yaya inozonzi Beira corridor yaya kwandi ndakaiwaka corridor yacho itori corridor yaunotoona kudai ndakawa ndati on my count stand by recoil fire akatoka kanyama saka ruwara gwekuti takangoti isu tichibva kuhondo ticharupfeka kana tawana zambuko saka yellow ndikatoiona inotondikanganisa inondivhundutsa saka ndiapi ruwara gwekuti chero chinhu cheyellow handimwi saka ndapi mamwe mapato amakabva nawo kuhondo mapato akabva kuhondo akawanda chisikana iwe utori bato rekuhondo uri kabande kutamba zvangu nemwanangu mubvunzo wako hausi mubvunzo uda ku isi tiri vana vefu takaenda kundorwira nyika yedu nditi ndoziva anonzani JZ Nikita Mangena vanga vane zipra unoziva kuti nevakomana wezipra takambodya mashwama pagatuma apa tavafonera kati ngatigare pasitwirirane that was 78 zipa yapisa 78 ndobva tati isachibva panapa ini ndandina na anozana nawo anozani ushu kumukangana kukura ndoti chikanganwa tabva muno muti watati pagatuma tikati ngatichisanganai pagwelo zvikanzi aiwa gatuma ngatisanganai pagatuma vakauya tikarova mashwama ipapo ende takazuva zvakawanda ndopaona kuti takanga tine nyaya yekuti tibatane mubatanidzwa wakaramba kuitika nekuti vamwe vaifarira mashwama vamwe vaifarira mapitsa nyaya yemarussian sausages ndobva yakaputika ipapo manje waona putin ipapa tasati tamunomuplesa kupi kurussia